mushonga uyu takaupuhwa nemunhu wezinata ndini ndakataura ndikati munina wangu kufa kwake haana kufa zvakanaka, mwana wekune imwe ndikati saka anenge asina kuurawa zvakafa zvakanaka. Zvikanzi orit, regerai ndikupei mushonga wekuti kana achinge akaurayiwa anomuka ozvipisira vanhu vake vakamuuraya. Saka tikanzi haina handikwanisi kuenda kumusha uko kwaneekuruku mushonga uyu asaubatwi nemunhu wechikadzi. Saka indai zvanai ndichiitawo semunhu wechirungu ndikati saka imimi mozova nemushonga kumba yokutaura kwandakazviita zvino handina kuziva kuti zvine zvimwe zvinhu zvazvinoreva. Ndangobvumira pakuti mushonga wemunhu akafa wekumutsa, asi ndine chokwadi kuti wakashanda mushonga yake. Hanzi nababa ndine chokwadi chekuti wakashanda. Wakasema kuti wakashanda nekuti pakafa Chris vakagovana zvinhu zvake vakada kudii nhaka yake ikaramba kugoveka. Handizi hangu zvavaiita nekuti zvaiitwa naye kune imweimba kusvika vakazouya iye wacho aifungidzirwa kuti ndiye akamuuraya. Akazouya kumusha akataura hameno zvavakarongana namunharaunda handisipo, asi ndo pakarongwa mhepo yaiye kuti ipore. Pandinoda kutaura ndepekuti bamini mushonga uyu wazoshanda kuguva kwekwe. Manzwiro andakazoita nevamwe veukama vakafamba vakaudzwa kunzi mushonga waiswa paguva mushonga wakaipa, mushonga wekutomutsipika. Nekuti chakazoitika ndechoti pane vakazoti kuti titaure nemazisa paukama nguva Robert zvinozoita kuti vakanditaurira vakati imi munozviziva here kuti baba venyu ndo vakauraya Crispin paukama hwenyu pataitawo. Ndikati ndakambotanga ndichizviramba semunhu anga asingade zvemutauro kuti zvinozokonzeresa chi mutauro. Handina kuda kutsinira zvehope dzangu kana sekuziva kwandaizviitawo. Ndakangoti hatina chatose, but as time goes on nehasha nezvandaizobatawo mukati memhuri kuti baba venyu vane chekuziva ndo vanogona kukusunungurai vakasunga upenyu hwenyu. Zvakazondipa kuti nditaure kuti nyaya iyi ndinoiziva nekuti inini ndakasangana nezvakati mukati meupenyu. Vakataura vakati mushonga uyu takatoubvisa wavakaisa vaitsipika vachizviita vane mumwe munin'ina wavo, tikaisa wedu ndorobashoka vakataura vakati ndo zvichatambudza mhuri yenyu baba nababa kubudikidza nemushonga upi iwoyo wacho wakazoiswa wavo wakabviswa. Ende tichidzokera panyaya iyoyi manzwa baba vachitaura kuti wezinata akavati mushonga uyu usabatwe nemunhukadzi, asi vasvika kumba vanotaura kuti mushonga uyu usabatwe nemunhukadzi vakangotaura kuti mushonga uyu unofanira kutambirwa nemunhu weukama. Zvinova zvakazoita kuti inini ndiutambire after hanzvadzi yangu mwana wabamini ashinga kuramba. Mbuya vachinge vachema ava vakati Keti moregerera here mwana wangu, ini nekurwadziwa mwoyo ende bamini vayo ndaivana zvechokwadi ende ndakavachema nekuzorwadziwa mwoyo kuti saka hapana angogona kutambira sekutaura kwaitwa kunzi unofanira kutambirwa chiregai nditore. Kana dai vakasiya vataura kuti haufanira kutambirwa nemunhu wechikadzi handaimbovata. Saka parikuratidza kuti pane nyaya.
madhara kwa sio kupita kuni. Au zile madhara kupita hivi. Hakuna madaima. Bagaimana batu gwangi wa mgumba Ndugu Mamonaki chua, itakula. Easy. Mamonaki. Alright. Ini. Waje basket mudi guys. Takula. Tobatsira kutakura. Kamera kana. Alright. Boleh enggak? Boleh. Nanti aku lagi mulai. Ada apa sih cokar apa fupa? Apa itu gar? Pangache. Chisofa chicho kupusha. Pusha hiyo sofa garaba. Sura hii. Itu nih. Sekarang. Kuno. Karai kuno. Enggak. Karabas. Karai pasti kan. Mwana bubu manyango. Ada sudah dapat. Mana dapat deh. Ada boleh. Boleh mana? Apa terus semua? Barang dulu mana? Ambil. Juga ada cuma bang. Ada cuma. Ya. Juga ada cuma. Oke bang.
Yeah. Tabati. Ng'ombe zidamara. Ng'ombe zakapera. Hizi ng'ombe zako hizi. Andazona ndizo ng'ombe zako hizi. Wana wanga muya. Andi wananga ite mushaira. Kana chile zingapezeke. Kana mabasa ngawanikira. Zidamangiwa. Vakatosungwa nokudai. Wazona zvinhu zvako zvakusokonese. Andazona zvinhu zvako zvaikukanganisa. Tazviona. Wana makani? Andine nawe. Andinani. Zvawani izvi? Andizvani. Zvawani? Andizvani. Taura muzuru. Tangozvivana hatizivi. Saka kare Ndezvedu. Zvenyu hatina kuzvibata Zvenyu itende zvangu. Zezangu. penango zvanga ndipinde nazvo. Kana zviri zvamuzodzokera ndoenda nazvo. Ai. Pandachosa kuti uona mwezi manje. Madhara. Zvawani izvi? Andizvani mudhara. Ndezvangu. Mangwana mundu adabwera mangwana umudziva wakuziva rini? Munhu akaya nemushonga wekumuziva here kana kuti hausimuziva? Handichamuziva. Aiya. Kuba udabwira kutoereni paponi? Kwakawaida kudonha mutoite ndivapo. Uku. Ndiananga vatsananguri patoilet. Toilet tsaru iyi. Papa ndipekuwera nyambezi pano? Panga pasina kuyang'anga. Yange yauya. Nawe chida kumenya chimpepo chidabwera mutoereti? Haiso mhepo yakakudonhedzera mutoireti, yaida kudonhedzera mutoireti. Uyu mwana muri kuziva kuti muchengete ndareke kupinda mutoereti? Uyu mwana anzi achiri mudika anzi ndaachengete kuti asafambe anogona kutakurwa nemhepo. Muri kuziva nyambezi? Hauna kudzwa neng'anga yacho. Takazviudzwa. Apa rero watawira rifidhadhi wopinanga wakatiziva? Hanzi apa waita zvokumanikidzwa here kana kuti wadaira nepasi pomwoyo wako? Daira nepasi pemwoyo wangu. Ufuna kuti vana vagare bwino? Uda kuti vana vagare zvakanaka. Vagare zvakanaka. Chabwino. Apa ndifuna kuti uyangane mbuzi yamuropa ina barakare ichekewe ropa racho risoko nachindi. Hanzi apa wada kutsvage mbudzi yakabereka kare yobva yachekewa izvezvi ropa racho rosanganiswa nechinhu chozvapisa. Ukungwavara? Unza kutaura basa dziguru. Zvakanaka. Pana munango anafara kuona? Pana umwe mwana here ane chokutaura? Wokuti nazvo sekuru. Yes. Izvo zvekusukirwa namune matambudziko. Uyu mukomana wemota iri apa akangoshaya kiyi. Pane zvinongoitika zvinongoshaya kana mari kana zvinhu zvinongoshayikwa. Vana vedu vatakabereka chaivo chavanoita pano. Izvozvi. Uona chiti? Andikuona chinhu. Hatisi kuchoka pano kupita Malawi. Chinhu ichocho chinogona kubva pano kuenda kana Malawi. Chita 3 sekundu. Chinoita 3 seconds. Kuuruka ichi. Chichiburuka. Ukona mumunhu? Ukona munomu? Unopakiza vanhu vanyinji umu. Hanzi imomo munokwira vanhu vakawanda imomo. Asi uyu atawira namutimu akafuna kuti atsudzuriwe. Uyu adaira nemwoyo wake saka kuti ine ndatenga nyambezi ichibwera ichifuna kuti ndikowe mhepo rini? Hanzi ndakatora ng'anga ichida kuti ndidzirire mamhepo nevaroyi vanouya pamba. Asi nyambezi ada kupasa mpiko, ona mpiko yacho achiita. Ona ng'anga iyi yakakupa mhiko, ona mhiko yacho zvayakazoita. Chitanonga ine tasvi, ine ndikapasa kuti mankhwana ngari mpiko ine. Hanzi unofanira kuenda kuna sekuru tasva awa. Ndakapa munhu mushonga wanga hauna mhiko. Palibe kana mankhwana apa kuti ndikapasa mankhwana zvako kusanduka kuita chinhu. Hapana kana mushonga uri apa kuti ndakakupa unosanduka kuita chinhu. Ukumvafara? Ukunza kuti ari patategura. Zvinopasa mankhwana kuti azi kana mhepo yafuna kuchoka inouruka zvokuda kuponya munhu. Dai udafa siku nyambezi achifuratira vanhu vaita dani. Hanzi kana wanzwa kuti hanzi mhepo obva wanzidzwa kunzi mhiko yekunzi kana mhepo yakienda inoda kutakura kana munhurume kana kurwisana nemunhurume. Orati dai wakatakuhwa iwe wakafira kana mutoireti vana vaizoita sei? Kana mwana dai atakuliwa wadafa waita dani siku. Alright, kana mwana dai akafa musi wacho waizoita sei?
uona ishi ndoita mtoti achoke pano apita uko kasenda kabara mwana uiteresa wala zebwana mteresa asi icho chinhu chakaita kuti atame panapa kuenda ina kulora pa abereke mwana anoteresa ng'ombe zapera sembarafu mombe dzese dzakapera mudanga dzese kusvika dzapera apa kana zvino pano pakuita maminimini achikuchoka lero twamara chitovera hanzi kubva nhasi panapa hapachaite kana maminimini kubva nhasi zvatopera zvakanaka ndochinopanduka here kuita shato panose chindichi pana zvinhu zvinyinji kana hanzi pane zvinhu zvakawanda pazvinhu ichochi itanedzwa muropa mushoke zvinhu dzano idzi saka imbudzi yacho yakabereka paibva vatopiswa zvinhu izvi uyu madhara afana kupasiwa mankwara kusangana kunya mudhara achapiwa mushonga wekuchaya nokumutsa kuti mhepo imare kuti mhepo ipere kwaari minyende yake afambe makumbo akawane kufamba mamba mazvinzwa zvakanaka saka ndochachichitigire patinotowa chiti ukaisa mari upa unouya gobidirika kana kuiwana ndichimenesi ndichochi ava daona kuyamba lero uri muisi wako bini daona kubva nhasi muchatanga kuishaya kuti mari apa vanoida regai vaiwa pane shato sekuru iri kutambudza ndakaiona ndikafenda kusenifuzi kumapasti 5 haina kuchipa ai apa tachoza daona muchaiona apa ndabvisa zvese shato iyoyo futi inini ndakaudzwa ndichinzi musi wandakarota zvichinzi pana baba vanogara padhuze pedu vakanzi ndo muridzi weshato iyi ndoda kukuratidza asi shato iyi yakaberekwa nemusha menyu ndokubaudzirwa ndakaita ndichirota zvikanzi asi kana uchida kuziva kuti zvandakuudza kuti ichokwadi mangwana shato iyi ichabuda kuma12 dzemasikati saka ndakamuka makuseni ndikazvitaura kumasowe zvikanzi kukuudza kwandaita baba ivo vakuzviziva kuti uri kuziva nezveshato yavo uchaona zvavachaita ende zveshuwa vaingoti 2 minutes maudzirwa ndandaita vaisvika pano 2 minutes vasvika pano saka vanhu pavakazoshedzera kuti shato kurodhi yanga yakakrosa sekuru rodhi iyi hapana akaona kwanga kune muswe hapana akaona kwanga kune musoro vanhu vanga vakaita saka ini ndakangoenda ndokuti ndandaiona kuhope ndakangodongorera ndikangoona kuti ndiyo ndopandamhanya ndichitora foni yangu ndichida kuti asatime ndikaona ini exactly past 12 zvichiitika uri dzvake zvinezvi dzvanzakewo pano tikusiyana minare pane zvibwera pomo hanzi zvake ndizvo zvatabvisa izvi zvabi yake zvese izvi panapa tichasiya pagadzira kuti havauye kana chimwe chinhu chiwavo kana paribe munango anafara mungaitire mutu mbuziyo ikapaiwa muropa uikiwoko muke muriro mazhi mushoke zvinhu izvi hanzi kana pasina umwe nechekutaura apa mbudzi yakaitorwa ichikiwa itorwa ropa racho tobatidzwa moto totopiswa nokukasira kuiswa moto wakawandisa zvakanaka inopiswa yandinogochwa mbudzi here kana kuti chinhu chochida kupiswa toda ropa rembudzi tisanganise kupisa neichecho ropa rembudzi ndoratogwa chabwino kana paribe munango anafara mungachoke panze ndikwachaire hanzi kana pane umwe asina chokutaura avasisi patavauya Harare vanga vasipo haveno kuti pane zviri pavari kana kuti zvangobatana afana mukwaso mukwara kusamba ivo vachida kudziria hanzi vanondikundiria mwana mukomana kutanga aroko ariko arikukwaika usambire mukwara nadzinenari angoda kuti uzomugezera mushonga nezita rake angabwera kukarishawa anganogona kuuya ari mubox zvapiwa mushonga wanza kutaura kwatatego ndazvinza iyo katarina kuti nanangofara iwe Catherine uchiri nerimwe shoko handizivi dambudziko remudumbu mangu randakakutsanangurira isekuru uzapasiwa makwara tsunana kuyo
Ndapewa mushonga wekuchana unosaidza. Kwe mwasikana mabikira zvinhu Maudhi mabikira zvinhu izvi. muchinafara ndisikana kuziva uyu dai afosana nazvo izvo waitodani ndaitambura nokuti ndakamboenda kuchechi sekuru kunyange paakanditaura mwana ndaiti kuzvida nokutya zvekuti pamwe zvoita saizvozvizvi nokuti unonzwa apa panorohwa zvazvo kuti unomuka kuti uyaigarisisa nembudzi hatimboibati